Haleluya. Kutenda kuchakuponesa. Varoma chapter 10 kubva pa verse 9 kusvika pa verse 11. Kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mumoyo mako kuti Mwari ndiwo vakamumutsa kuvakafa, uchaponeswa. Nokuti munhu unotenda nomoyo ndo kururamiswa, uye unopupura nomuromo wake ndo kuponeswa. Nokuti rugwaro ruriko runoti, ani nani unotenda kwaari haanganyadziswe. 2021 the year of his yes. Zvinhu zvose zvaunoita uine kutenda zvinobudirira. Pane chandinoda kuti uzive, ama mudikanwa, muzuva ranhasi, kuti uswa nezvimwe zvinhu zvose zvaunoona zviri mukati menyika ino zvinoprovaidwa kwatiri naMwari, asi chaunofanira kuti iwewe uite mukati muupenyu hwako, kuenda kunze kundotsvaga zvinhu izvo zvawakanguri wazvipiwa naMwari kuti zvive zvako kuburikidza nokutenda kwako. Nokuti Mwari ndo vanoprovaida uswa nechikafu cheshiri. Haleluya. Asi Mwari havavakire shiri dendere rayo. Mwari havavigire chikafu shiri, asi kuti shiri ndo inoenda kunze kundotsvaga chikafu icho chayakanguri yagadzirirwa kare naMwari. Saka ndo zvimwe chete nesu mukurarama kwedu. Jehovha havatitsvagire basa, Jehovha havatiunzire chikafu mumba, asi kuti isusu tisu tinoenda kunze kundotsvaga chikafu icho chatakanguri tagadzirirwa kare naMwari kuti chive chedu kuburikidza nokutenda kwedu. Haleluya. Kutenda kuchakuponesa. Haleluya. Nokuti kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mumoyo mako kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa, uchaponeswa. Haleluya. Zvinhu zvose zvinogadzirwa naMwari, uye zvinhu zvose zvakagadzirwa naMwari kuti kuburikidza nokutenda kwedu tikwanise kuva nazvo. Haleluya. Nokuti unotenda ndiye ungava nezvinhu zvose zvaanoda mukati muupenyu hwake. Tiri mugore rino ra 2021, zvose zvakanga zvisingagoneke muna 2020, gore rino ra 2021 zvose zvaunoshuvira zvichagoneka, asi kuti unofanira kuti unzwisise chinhu chimwe chete mukati muupenyu hwako, kuti uine kutenda kudaro. Ziva kuti Mwari havakuunzire chikafu mukati meimba yako. Mwari havakuvakire musha, asi kuti iwewe ndiwe unofanira kuti ubude uende kunze uine kutenda kundoklema zvinhu zvose zvinova izvo zvawakagadzirirwa naMwari kuti zvive zvako, zobva zvava zvako kuburikidza nokutenda kwako. Haleluya. Mwari havavakire shiri dendere, asi kuti shiri ndo inoenda kunze kundononga sora, kunononga matanda, ichiuya nawo ichiunganidza yobva yavaka dendere rayo. Haleluya. Kureva kuti matanda ose iwayo akanga akagadzirirwa shiri iyo kuti kana ichinge yangobuda kunze bedzi kundotsvaga matanda iwayo yobva yauya yavaka imba yayo. Kureva kuti zvose izvi zvagara zvakaprovaidwa naMwari kuti shiri igokwanisa kuvaka dendere rayo. Ndo zvimwe chete newe, hama mudikanwa. Enda kunze undotsvaga zvinhu zvose zvaungashuvira kuti uve nazvo mukati muupenyu hwako uine kutenda. Haleluya. Kuburikidza nokutenda kwako uchaponeswa, uye uchagamuchira zvinhu zvose zvaungada kuti uve nazvo mukati muupenyu hwako. Haleluya. Kuna Jesu hapana chinoramba kana uine kutenda. Kuna Jesu hapana chinonzi hachigoneke kana uine kutenda. Nokuti tinonamata Mwari vanorangarira vana vavo. Tinonamata Mwari vanorangarira vose vanochema, vose vanoshuvira kuona zvakanaka mukati muupenyu hwavo. Asi nzwisisa chinhu ichi 1
chokuti kana iwewe uine kutenda uye uchipira zvinhu zvose kuna Mwari. Haleluya. Hapana chinoramba. Tiri mugore rino ra 2021, the year of his yes. Chose chauchatsvaga kana kuti chose chauchaita uine kutenda